Thank you once again for joining us on Sly Media. Thank you for believing in us, and thank you for choosing us as one of your favorite online television station. My name is Robert Tafumani. This is Sly Media. Remember, we also cross-post to several social media platforms. So if you can't find us here on Sly Media, obviously you will find us somewhere. And thank you once again for subscribing to our YouTube channel, Sly Media Productions. And once you do that, you'll never miss these informative and exciting programs. Sekuziva kwenyu panapa panotaurwa nyaya dzakawanda nyaya dzinowanzoitika munharaunda, nyayawo zvakare dzinoitika mumhuri. Chinangwa cheSly Media sekutaura kunoita moto yedu tinoti isusu building bridges. Masvondo apfuura, pane vasikana vaviri vakandiridza foni vakativo tine dambudziko ratinaro mukati memhuri medu uye tiri kutsvaga munhu anotibatsira. Takataurirana ndokutadza kubatana nekuti basa ranga rakandowandira. Ndofunga pakaita mwedzi vasikana ava vachinditsvaga tichitadza kubatana navo. Takazotuma one of our team members kuti aende anonzwa nyaya yavo kuti inyaya yakamira sei. Sekuziva kwenyu isusu hatina makuhwa, hatina nyaya inoitwa kuseri kwomusha, tinoita pakamera. Vasikana vakataura nyaya yekuti hatisi kurara mausiku, tiri kumonywa mutsipa. Mumwe akataura zvakare achiti inini ndinogona kutofamba ndobva ndakotsira, ndotanga kana kutorota ndichitofamba zvoti nditozomutswa pamwe ndaridzirwa bhero nemotikari. Mukati menyaya yavo vakananga sisi vavo Yvonne, vakataura nezita vakati ndiye munhu watiri kufamba tichinobata kwatinenge taenda, zvichinzi ndiye munhu akanoromba mukati memhuri, ndiye ari kuita kuti zvinhu zvenyu zvisanyatsofamba. Ndo matauriro avakaita. Nekudaro sisi Yvonne vakazofonawo vakati imimi muri kundisvibisa zita rangu. Tikati no, isusu hatisvibise mazita evanhu nekuti hatingafembere kuti kumusha wekwatapfumane kana kuti mumhuri yekwatapfumane kune dambudziko ririko tinobva tati huyai tiende, asi kuti vanhu ndovanotifonera vaine zvichemo zvavo. Asi chikuru chatinacho chekuti kana munhu achinge atifonera munhu ari kutsvaga zambuko, hatisi kutsvaga kuvenganisa mhuri idzi. Sister Yvonne vabva vauya vachibva kuBite Bridge kwavari kugara. Vanhu dzimakadini? Tiripo BP yadzikire. Yazvavanani. Ndakanzwa kamukati mimi muri kundisvibisa zita rangu. Ndakasviba. Ndakasviba indoshanda nevanhu kabasa rangu. Mota muno mese. Saka vanhu vachizonzwa zvinhu zvakadaro. Ndakambobatika 3 days. Ndandisingakwanisi kana kudya. Nhasi asanda kunyatsodya. Handiti. Nyaya yakauya nevaning'ina venyu. Nyaya haina kuuya neSly Media. Handiri mazviona. Saka isusu hatina chinangwa hatikuvengei isusu nekuti hatikuzivei. Hatingagare pasi tofunga kuti munhu anonzi Yvonne ndiani akadai so. Asi vaning'ina venyu ndo vakauya kuno. But sekutaura kwandaita kuti mawiri avakaita isusu kana vanhu vachiuya kwatiri vanhu vari kutsvaga zambuko. And ndopaipai ndakabva ndakupai minzanso ndakati aiwa kana muchiteera Sly Media chimbonyatsoteerai muone kuti zvinofamba sei. Zvichida pamwe imimi nevaning'ina venyu munogona kungomushayawo mumwe munhu anongoita sei anongokubatanidzaiwo kuyananidzai kuti chi mubatsirikane. But ndinotenda kuti mazvipira mukaona nguva yenyu kuti chi muuye kuno. Nhoroondo yacho muchinzwa matauro ari kuti avaning'ina venyu yakamira sei tichimbonzwawo kubva kudivi renyimi? Takapamwana wekutanga musikana mudiki uyo aiti anzi ndini ndakamudzosa kumurume wake. Musikana yakauya pamba, ndaigara naye munin'ina wangu, ndakamutora 27 ndizvochokwadi. Ndakagara naye mwana uyu ndokunyengwa nemukomana baba pane baba vandogara navo pamba vanonzi vajambai vane munin'ina wanogara kuCape Town. Akauya ndobva wanyengana ini ndisingazvizivi. Ndaitiwo kubasa ndobva ndakoona baba atiza asipo pamba ndokazve 2 days handozita love atiza wakaenda ndidzoka kubasa ndakatoona vana vari vega. Tikati mandaenda mukanzana najamba yatojambiswa mutajamba yakatotumirwa mari yebhasi yekuti yati auye. Ndobva mai guru vacho ndovakandivika akati mai Sidney munoziva kuti bandimozwa nemukadzi vakaroora mukadzi vane mushosha vanzi mushosha mino kuSouth ikoko mukadzi yatori kumusha nemwana nevana mudanga papa atowa nevana 2 papa nemwana nechinhumbu. Ndobva ndati wo vandatanga kutaura naye apo mandi uri kubvika ndaenda kuCape Town kati uri kuziva mozi kuti ane mukadzi. Zvikanzi hana mukadzi ndatosvika handina mukadzi ndiri kwana 13. Kati wo ndanyarara ngati mandi mukomana ari kunzi tsotsi asi
ameno vandoti block unza andazombokwasa kuti taura naye koma nende pakatanga kutaura neni zvikanzi munin'ina wenyu pane zvaari kuita kuno ari kuti anogona kumuka akarara ngomuka ndinobata madhoo apa ndomubvunza mhandara wakaenda kupa anoti ndakarara nezvidhoma zvamamukuru wangu abva zvakandirara anonzi Abrahamu mune munzwa baba mukuru aitaurawo Abrahamu wabamukuru wangu wokudzinza rikwana baba zvikanzi vakambisa zvinhu vakatikunzwa ndokarara neni ndovakandibvisa kumhandara mukomana yakundiudza zvikanzi plus ndinorara naye anoti hapana chandiri kuwa kana hapana ndomubvunza kuti unzwei woti hapana chandiudza ndikati ndine mhosi nyaya dzotoenera handisi tete ende rinotaura ndana tete ndinyaya dzandikwanisa kuti fango kana mukomana yekudavha naongopopota ndikati ndo unhu wako womhosi ndakatogara tanzwa kuti unhu wako kuti kana usasada munhu unochakaita mastori ndini ndakutotaura namosi patobheka vandibloka futi pandanyarara nazvo andausiyana nazvo andangosiya zvakadaro ndopandakatonzwa kuti anzi iwe vechienda kunotora passport handimona munhu akatotaura kuti ndizive ndamai ndofa akaita 2 weeks vachindivanza amai ndo pakazoti manda ari kupi ari kuno akagara kunoko kuharare ari kunzi atora passport pari mukomana yezviranikadi amblock ndikati mozi ari kunzi itsotsi mani takagara takamuudza mandi kuti mozi ichi itsotsi vangogara zvakadaro vandarongodi vandasiyana nazvo vashanda vandauya mwana wangu vakanongoridhi vandasangana nawo naamai ndidasisiti zvakangopuya kunotikati sipire nevana mozi ndasangana naye iye atipachiswa maplates kadzida kudzokera kubedbridge ndichazviita ndikati mandi unozondinetsa futi aitosvika maplates ndikati unozondinetsa unozoti hauteereri ndikasvike kokuonekwa kutanga kuita zvako anzi aiwa ndapfidza ndatochipinda mota tidi tiende vawapinda nemota vawaenda aenda kwakandoshanda basa hana aiti akashanda pabasa adzoka haapedzi kana 2 weeks adzoka agara pamba aenda pabasa adzoka 2 weeks adzoka ndobva ndamuti atingogara pano mandi ungoitawo basa racho ndikupa mari zvangofanana achiita basa agara andavati kulockdown chiendai kumusha yakaya lockdown pakaita lockdown vandatidzokera futi kumusha ndopakaenda kumusha zvese chose nevana palockdown ndasara vari kushanda variko nemusikana wabasa vachinawo masowe kwavo koko vachinawo masowe akaenda nemukomana wepamba anonzi ticha fanzi handei kuchechi kwadi manext chokaita pano neapa enda kuchechi koko wasvika ikoko vika ndopakanoudza kuti mimi munasisiwa nemota kati vanosvika otaura kuti tinasisiwa nemota vari kubedbridge ndopakatonzi vakatoromba sisi wenyu ivavo ndovakutita kuti usaromba ndazvinzwa iye zvisi vachona ndiye akatondiudza iye zvisu akati mesidini pana ticha kwakaenda kuchechi kwasowa kwakanzi zvakati ndikati hauna nhamba here dzemuprofita wacho kanzi mina ndikutsvagire iye zvisi ndiakati akandisendera nhamba dzedzo ndokufonera kwandakaita muprofita weyu kati mimi mbotiudzei zvakanaka kuti ndakaromba ndikauya komunokwanisa kundiudza here mukanobvisa zvinhu zvachona zvamuri kutaura kuti ndakaromba zvikanzi mwana wamai yangu ine handambotuvira ndataura izvozvo madzimai handizvizivi zvamuri kutaura izvozvo handizvizivi handitombozviziva ndambotuvira ndataura izvozvo ndobva ndadi vandasiyana nazvo handatosiyana nazvo ndagara ndikuona nyaya yeri kuti iri kungoenderera ari kwakumusha ikoko anyura pastatus kanzi uchakaura kuendesa vana kubhodhingi nesimba rangu kutoa pastatus ndikati vari kuudza kuti arikuendesa vana kuchikoro kubhodhingi nesimba rako ndiani mati kanzi anyumwe aberenderake handimo ndopa ndakafundira amai ndikati amai machoka akunyora mwana wenyu boy here anonza kuti kuendesa vana kubhodhingi nesimba rake zvinobuda here zvamunonyora pastatus vanzi amai handisi kuizviona izvi ndopakanzi amai vakatsurwa nanamai handazvinyararira vamwe ndakagara ndasiyana nazvo iye mandi uyu ndoita pano nyaya yababa yekurwara baba wakarwara ndikagara nawo ndakagara nawo kubedbridge hakuna asingazivi kuenda kunona madhokta anonzi andachagonda ndakaenda nababa baba wachibatwa kuti vane kensa pana ndikatozwa ende kubulawayo munooparetwa mukunzwa ndakafamba nababa ini ndichirapisa baba ndikafamba baba vacho kuti wasvike pakufa ipapaya hakuna chimunhu wani akati kuti ubva kupfeka hembe kusvika pakudii nditaichekera baba inini zvinoziva kubridge wabva kuno baba kusvika kuno wachigara muno ndikamuti chisiya zvauri kuita shuya ugare nababa muno machishandirwa mene kwaenzi kwanoshandirwa ndiri ndaisa fiyo mota ndiri kubhedhi ndichishanda chitumira mari baba vachirapwa muno handimuudza tabva tatoromudzika kumusha pane krismasi yatakatotambira kumusha kaenda panonzi pamutautaura nababa vayo tabva ndarapisa mutautaura testwa ndagara nawo tiripo ndaita kubhatana ndiri mabhuki kuna navanhu vese tichiita pavisiting tichienda pakunovaona tichigara tinotengera vanhu vese chika baba vanzi baba vakati nini muno mundu wogara nazvo chiri kundibetsera rega ndidzokere kupi kumusha ndobva vadzokera kumusha baba
tadzokanawo kumusha ndana ndoda kurapwa muchiwana tabve driver mota takaenda panonzi kumutawata tasvika kunonzi kumutawata kuti kaenda kusvika tunanopfuga pana wachirapwa jona amai taenda nemota yomukomana tasvika pana madzibaba wacho ngotsvuku isati vazivi wasvika kati munhu ari kurwarisa baba wenyu mukoma wavo ndiye ari kuvaroya iwe mukomana utori patageti kubvirakochi zvikanzi pura hari baba indaona hamuna upenyu akapirisiwa ndofunga hari handiti ukanzi tsika pahari apa ukaona yakapwanyika here vari kufa mheno kuti chichi hatichazivi kuti yakatsemuka here hari haina kutsemuka zvikanzi tichaona upenyu hwo ticharombozvikidza chokwadi tagara nababa wai tagara ini ndiri kupi vawadzoka futi kuno kuharare baba ndopandakapedzisira kuona nawo vari kwasekuru hanzvadzi yamai apa wanditi mwana wangu gawe kuno vandauya papo ndakatita kuti waika ndakuya nemota vandauya kupi paairport wachona ndasvika ndapesakana kanzi yes kati andiri bhomu kunzwa sei kanzi andiri nani tikati wo kanzi handipo mari yedhata vandavapa mari watofuma ndikati ndakudzokera kubasa imimi ndakusiya mari ndasiya mari yamai kati mari moendesa baba kumusha wakuti ndakudaenda kumusha ndadiva ndaenda kupi pandadzokera kupaidibiditi ndagara ndopandanzwa baba watofona kanzi mwana wangu musare zvakanaka pamba ndikati indawa zvikanzi ndakuenda ndakufa nhasi but mukafamba munokwanisa kundiona nditi ndiri mupenyu ndichati vandimwa yemvura handisi mona ndobva tabva vandafonera sekuru vafonerwa futi kanzi saro cheketa musha ndomukomana mukuru ndakuenda kati chindawa baba vatatoti jo ina chatugezi atipinde muroti tidi tiende baba wachiri kutaura tafamba tatakunana bhitirisi tatonza toti baba washaika kati washaika tikashingisa tikafamba tikasvika kuma9 kumba tasvika shuwa baba watodi watoshaika tashaika paya ndamuka makuseni ndatofonera futi mashoni ndati baba wangu washaika ndaisirwa mari nemafriends angu vandaenda patonzi pachitsungwa ndateka bhokisi rangu vandateka chikafu chinodyiwa vaita vanhu ndateka huku dzangu ndasvika vanhu vakaita chokwadi baba wakanowigwa isi zvokunzi waifusira muguwa wachifusira muguwa takaenda kweshamwari yangu toenda kwashamwari tonoti kufusira tese nechamwari dzangu ndozvatakasvingoita takawiga nonzi baba warorini tikaenda kunhamo kwachonako taifafusira tese hatitomboziti zvinoyera zvataitotaurira kuti zvinoyera takutozozvidzwa nhasi kuti zvinoyera ine handitombozvidza handikochesisa zvinhu handimona kusvika baba tavaviga uyu musikana uyu anotaura kuti inini ndakamuroya mazino ekubva achikura kubva akangoita mimba mazino eanoberekana mukati vese chiro yemandindo zvaanoita kubva vasati vatomboita zvekupfavidzana dzedzi anoperekedzana mukati iye mandi zvaaiti kupira ndaibuda ropa mandi ane pane mamwe mazino ekuti ukaguma kudai handiti anobuda ropa ndichitokuti kwesha nemunyu anopedzisira apera muta unobuda kwete zvekutoti kuzaza piro zvaingoita zvokuti akamaguma ane ropa panapa kwete zvokuti anotaura kuti hanzi ndozaza mapiro nemapiro echena acho ndandakana mapiro machena acho handizivi aimatsamira kupi mapiro acho handimona iye uyo kuti ndiri kudonha pfavi ndiri kumonyiwa musoro uyu akangodonha achidzi ari kudonha chirwere chepfavi ari kudonha pfavi tapedza paya vachingotaura kuti kuroma ndopa ndakasudza mati yangu inini ndikauya kuno ndikati ndida kufamba ndakatovhura payoutube ndaisingatobozii kune mayoutube akatondiudza ndiye murume wangu ari panzapa akati vembera payoutube ona anasekuru vanodi vanobetsera but vanhu vanobetsera vaka imboita vanasekuru kanengo nanasekuru tashu vatagugura vatafona foni yakadera nomwe ndikati toda kuuya utofamba sei zvikanzi zvoni munouya but kana masvika panonzi paboka motifonera munouya muchitorwa ipapo chokwadi takatsvaga mari yangu ndakaya ne1000 rands 1000 US yane mariya ndasvika paya ndasvika zvikanzi tasvika paboka zvikanzi zvoni pane chimota chiri kuuya uzokutorai musati menda nobatsirwa apa Yvonne chakaita kuti muzoenda ikoko ma-accusations aitawa nevanin'ina vako kuti iwe uri kuromba ndakaromba nditi tiri kumuroya nditi tiri kuita sei nditi kuita kuti adonhe handiti mona ndokupa ndikasvika tikati izvi zvazonyanya regai didi vachitaura kana kuti tikasvika mugurupu otaura kuti muroyo wedu arimo muno mugurupu handimona ndikati avatawa vadi ndikazvipa kuti nditsvage mari yangu inini ndopa ndakauya kusvika paboka pachona tatakurwa ndichimota takasvika iwo ndikavati pirai muti muuya amai tikavatora seizvo zvemakusenani takasvika ndofunga vanozive kuti kanenge vasasata uya tasvika tagara panze paipai yaitiwo sandi
iwe wakasvika naamai inini nana Joe nemurume wangu tatosvika takamira panze totokura mushana wakasvika titodiposekuva chasatodi wauya tasvika takabhadhara matare 2 ndokupinda inini neremurume wangu si 120 vakazotiti itai mabhadhara ma120 tapinda takatobhadhara mari yacho nini ndina Joe nehanzvadzi changu chimwe chidiki vamwe saungatonipanza tapinda tapobhadhara mari tabhadhara mari yevo tabuda patazonzi munhu wafamily ngaipindi ndopatakapinda mumeya takagara kanzi makadii henyu tikati tipeni makadiwo kanzi kuri sei kwabva tikati kwatabva kuri right kanzi akusi right ndiri kuona pane murwere ini ndasikatozvizivi kuti atorwara zvekutodonha izvozvo ndaingotiwo pamwe ifawidzo kungotiwo zitinani ndopakati pane munhu anoita zvekudonha nekudidii ngauyadi andibata iye vasunga vanhu vamhoresa sekuru vai ndobva vanzi wo ndokubira kubude panze ndobva abuda chi panze abuda panze ndikanzi mai mwana wenyu ndikanzi namai ndikanzi ndaona rufuka iguwa neyo sekuru vai ndikanzi zvisinei orit mudzosei vadzoka ndikanzi ndakagara kudai ndiri kuona mukutendenga mwana kuti muroimi but ndikudarisa imese makabuda maoko emwana ndokukumbira manja mukupira kurekeza mwana sekuru kanenguwai waneso but sorry pakabuda uyu wepfaro manda akasara imomo manda angari manda angari mochidiki chikomana chavanogara nacho chechiripo kwai ndikukumbira imanje mwana uyu mukupira kurekeza mwana uyu haana gwenzi raanaro ndikati ane gwenzi ndiri kudi ndikunyepa kana pane munhu ari kuti akaromba mwana ndokumbira hai muyenai pano handimuonzva vatadi kanzi tikufamba isi tichibata iwo nokuti kanzi makuru wenyu pana munhu anotobofeka fesi yemwana but nditete wenyu wanoroya naiwo baba mukuru wenyu ndova tikuita zvinhu zvipi mwana uyu mugeze maoko mwana uyu haana gwenzi rakabata ndikati akadeura ropa kana nane chitema ndiri kunyepa pano kana mukada kufamba kamafamba mukadza kuti mwana akaromba dzokai pano ndokubhadharai ndobva tazonzi tinoda mari kuti tinobvisa zvinhu takavati 3000 tikati 3000 tikwanisisi zvikanzi mune mari tikati ndamari ndopa wakati uyai ne 2.5 years tikwanise kunoteya mushonga wacho munhu achawega pano ini pandakatobvawo pano iwo asikanayo akabva afunda kumusha nyaya dzisi dziedze kuti tikutodiwa mutozotorwa chitamesiti kubva pandatosvika chero client kana kuti pata akambofona kuti toda kutenga mota zvakabva zvamira zvese kuti nzi zvinhu zvatovhurika izvezvi vikinomu zviri pabuda YouTube ndopandatanga kubata mari izvezvi kubva papo kana kubata kana client akasafana kuti tenda mbichana kakuti udituka opanda kuto ndopandatotanga kuti ona kutotanga kuti ofonerwa ndinotoita kuda dzakawanda muno muchiti handiti saka ndokufamba katakaita kwasekuru kanengo but havana kugutsikana vanotiti ndakatenga chi sekuru kanengo sekuona kwenyu handizivi kuti vanotengwa sei baba vai nehanditombozivo handizivi because panotengana vanhu ndinge ndisipo anozanya ndosaka ndabvunza kuti pawakabuda nekuti iye akanzi abuda handiti murwere ndopataurwa zvekuti ndiri kuona rufu ndisandabvunza kuti manda anga ari because mandika because uyu ari kufunga kuti paakanzi buda ndopakasara pachita sei pachitengo mandida ari munhu ada kutaura chokwadi ndiye angadai achiudza mwangu kuti anotonyepa kunyuma kunyepa kwandotaka munhu aufanira kunyepa kuti ndodzi mendi iye anodzi mandichiwei handimoni kutonyepa pazvi kuasikana aya zvinoitika zvechirungu unonyepa kuti mendi maprofita ndakanzi mendi ndoupi unonzi mendi hereyo unonzi mandichiwei nekuda kusa ndakaromantic kuti zviite kuti zvifambe handitika tiri papo Yvonne vaningina vako vari kuti hanzi isusu patiri kufamba takanzwa kuti Yvonne akaenda kunogeza kumakuva ende paakaenda naamai waripo wachazvitaurira takunzwa amai haana kunogeza ka inzwa akamataura zvakaitwa waenda naamai nemota kwamakaenda kumakuva amakaenda wakanopaka mota ndokusiya amai ipapo iwo ndokuenda paguva ndokunogeza amai vachitokuona uchita sei uchigeza kumakakaurira kutopindwa kune security inenge irimo vanopfeka mahembe saka handizivi kuti ndenda notaura nawo sei kuti ndoda kupindawo umomo ndigezechi makuva acho kutopindwa unotoramba kune vanhu vanotokugadha mumakakao tori nzvimbo itori kure kokuti unotoenda unotowigwa unotobvunzwa kuti kuenda kupi unoti nesecurity inenge irimo saka handizivi kuti ndendageza sei ivo varipo vachatozvipurira kuti zvakamboitika here zvinhu zvakadaro isusu amai hatidi kuvapinza munyaya dzinonetsana vanasikana vavo amai pavakangopinda apa chete ndepekuti vakaenda newe enda handiri kuzona
akura zvakadaro ende azvipe zvakaitika mukoma Robert zvinoizvozvo zvinoitika zvatikusangana nazvo ku kana zvakaromba ini sekunga nhasi zvinotofanira kuti zvibude handiti pachena but iwo kufunga kwako uri munhu mukuru vanenge navako ava ende sekutaura kwakaita nasekuti vanhu vese ava upenyu hwavainavo vakabuda nemumaoko kufunga kwako vanokuvengerei mire munhu wese vanondivengera kuti inini amai ndinowanzochengeta amai saka ivo vanongonemweya kuti amai vanoda inini kudarika vese ndozvavanongofunga ndozvavanofunga iva ndozvinotoripo bhozi waamai ana maiwo tinogona kaweakness kekuti ari kuya neshuga ka ndiye atinobva taisa kubva ndisati ndatomboshanda basa ndatomboshanda mumahouse girl iyo preparation yamani ndakatoitenga nehouse girl ndakatoitenga inini ndisati ndatombeta zvemota izvi ndaitoshandawo zvekutoti mahouse girl kuti ndiwanewo ndichichengeta amai vangu takatopamba pedu pepakasarira but ndini ndakasimudza pamba imweni kusvika baba wangu wafe nhasi ndikatotenga dombo rababa wangu randakatenga 1200 US ndopakatanga mutauro ipapo anotenga dombo kuromba mari ari kuziva kuti akatsigira pana baba wake but handizivi kuti ndichandishatadza kuisa baba wangu chii ndokuti ndikakuita chino aita zvekuti aromba ndikadai ndikatawo chinhu chakanaka iwoko ndinoita zvemota ndinobudisa mota hombe dzema2021 ndinoita mari ipapa kumaroboti tichibva pano munotoona maclient angu panomukato ndototorawo mari dzangu titoisirwa kadhi ndototumira makadhi ndakavhurirwa nemakadhi newarongo wangu andiitira mota saka ndititowo basa rangu saka ndaita basa rangu ndikaonawo mari ndofanira kuita sei handifanira kuitawo chinhu chinooneka iri handina chinhu chinoshamisira mukomaroboti imba ndakatotanga kugarapo so ndane mwedzi wandatogarapo ndaitoloja mota chaizvozvo zvanhu ndandakatovharwa mari imwe ndakatopedza kutenga ndakanzwa kwachitifonera uchiti hanzi ndakutoda kutokwira ndakati ko munhu akaromba anotadza kutengawo kavhitsi kake nemurano yangu ndaitobhoila ndaitengesa vandatopa munhu mari yekutenga bhenzi kutemberi nanhasi atoda iri foni akatoninyudza mari iyo ndakatoreza imwe ndakatototenga fortune haisati yatokwana mari yacho saka totatu vengoro rikungubva pakuti iwewo ndiwakwanisawo kushanda vamwe vako ava vachiri kuri kumahouse gereko house gero yeye uyu ndakatoyazomudzidzisa kwaari kwaizva nditi ndindotodzidzisa unotodziva vacho vandakatora pfungwa dzake ndikagadzira yeye ndindakatomudzisa akutoitawo zvekukiriya mota akutogona kutodhiraivha mota dzandakiriya ndichomupa achidi achiendesawo handiti anoona mashandiro atoti atoita mukomarobati saka ndosaka asiri kuzvinzwisisa kuti muri kutaura mesidhiki mumba mangu inini hakuna munhu asingapindi musikana wangu webasa chaiye ndiye anopinda mumba mangu handina dhonokiwa inini zvokunzi hanzi munonzi mumba munogara zvinhu muchakiwa odropu dzangu dzotorongedzewa nemusikana handiti mona handitombozivi zvinotaurwa izvo kuti zvakabva kuti ndingamonya munhu ndichimumonyerei inini ndanzi paunenge uchimumunya paimari ndo painenge ichipinda kuti mota ndo padzinenge chichidaisoodzi uchifonerwa Yvonne kunzi pane imwe yapinda musoro ukanzwa ndaiona brother wangu vamwe vanogara kupediti vanogara vatoti sisi torai mota ndikaisa fiyo ndokuya kwandaita pano handina kana mota ivi ndikakuratidza magurupu ekubasa kwedu vanozviziva mashandiro andoita maaudio ndinawo vanhu ekubasa kuti vana vanopenga Yvonne unozikana mashandiro ako ina hakuna munhu asingazivi mashandiro angu handiti ndoita mareturning resident ndokudisa mota dzekusa kuti ndichienda nadzo kuno handiti mota hombe dziya ndo basa rangu handiti haunoti apa watoona mukana kutozviadvertisa izvizvi t-shirt mupfeke muri papa irimo mumota tuma munhu boss but Yvonne sekutaura kwandaita kuti Sly Media is tinoti building bridges isusu tinowanzosangana nemhuri dzinenge dzakaita senge imimi so vakabatana matemo asi pekupedzisira vandobuda panze apa kana kutozopedzera kugara pamwe achitotishedza tozoshaya hedu kutadza nguva yekuenda kuti huyamone takuwirana asingaita iwewe ndiwe mukuru mukati memhuri uri kuona zvikuitika mumhuri menyu nemasisters ako shuviro yako ndechii mukomarobati mukaona family yangu imwe yese vana vakandivenga ndivavaini family yangu yese kwada makuru kwada tinototaura tese maaudio ndinokuti mwana wangu nyenye kuwengire sisi ndakagara nemwana wabamunini wangu izvizvi anopinda masowe magemezi akatoenda izvo ndakamupa mari yestart akauya kunoko akutozviita zvizvani maaudio ndinawo kati sisi ndakagara nemi anotopinda masowe akati ndakauya kubedbridge ndikati famba munhu yakachena ndikauya ndikagara nemisisi ndotoda kuchechini iwo vana vari vaviri ndo vanobata kurevenyende sisi munhu wese ari kutokamuka dasatadzi toda kufamba nhasi chokwadi chidi chibude pachena mukunzva ita ndingasvibisiwe zvandisina kuita inini mukomarobati ndinorwadziwa inini nhasi kusvibiswa mwana wangu chakanyanya kundirwadza ndine mwana anonzi Sidhini mukomana akutonyengawo wasikana but mwana wangu akatandiswa zita rakuti izvozvi chero wasikana achizoti ndimai vake vakaromba anongonzi achibuda paimba pa imba yekuromba iyi mwana wangu achamuchenesa sei dai wakataura zita rangu inini raIvonne chete mwana wangu asinotaura ndisingatombobatikana ndine vana wakutoti vana wangu even ndikakuplayirai maaudio mwana wangu mwari kubhodhi
kati mandi wewe wanchinyepa ndemo chitowa nema unonyepera iwe ndaitana newe mapiro uri kuti wazaza ropa ina ndendisika maoni audio so ndinawo zvese kumaropa munoziva saka ungade alright ungadere kuti shuviro yako ione vaning'ina vako muzopedzisira manzwisana makuwirirana zvichida kugotorawo kana pamwe hwana wavo kuvadzidzisawo basa ravo kudzidzisa kumarobert handiri kunyepera vana vaka ndakambozama ndopandinogona but ndinotatozvesvanotozopedzisira vatondiuraya kundifana zvefeke zve 2 minutes ndakavaona izvi nemusi wacho ndatikarегera sorry isisi but wangobva watotanga kutotukitira pamastatus saka nditotoona kuti zvinhu zvacho hazvitopediwe foni yangu muchitaprojisa ndipe foni yangu tivafonere tinzi munotichera kwavanoda izvezvi tiende izvezvi ndiri redi ndatouya ndipedza semurume wangu atosiyawo basa kuti auye watonzwa zvese nekuti chine patakataura navo chiti tipei nhamba ya havana iwewe ukuti kati tipe nhamba yavaning'ina vako hamuna dasidavakandanojoa nadzo aiwaka pekutanga pachipa vakauya nenyaya yavo kuti namba dzenyara ako dzangu kaa dzina security ka dzinowanikwa pese pese Elizabeth nhamba yamandi yakanzi sevhonzi chizve tsvagiro nhamba yamandi da kutanga tataura namandi tinzwe kuti timbomubvunza ari papapa tinzwe kuti iwo mandi wakataura zvakati sister yako iri kutaurawo kuti mazino ako ane chirwere chakadai sezvo pandira kutaura panyaya dzekuti senge panobuda mastevan andoona kuti wataura nyaya yaMozi tichitaura nyaya Mozi izvo anopava kuti Yvonne akundisvibisa zita anogona zvozobvudzoka futi kuSlyMedia kuti makandisvibisa zita rangu naYvonne asi zita rinongobuda kuti muchitaura senyaya ende adzoka kudaro mubvunze kuti angada kunyemba nababa mukuru wayo ndikatosvitsana nababa mukuru kupolisi handimukona ndikatoori nzenza yakaita seyo wabva kuna baba mukuru wacho nababa mukuru wacho wabva kuna munyinawo da kuchinjana musha wese ende mhosva yacho dzinozopedzera yangupiwa iwe chinzi chi ndiwo uri kutirambanisa nevanhu ava nekuti saka ndinetichizivira ndinetoda kuti aitewo zvinhu zvakanaka handimona indini pacho ndatozi ndiri kuroiwa ndi ndakarorwa izvo zviva pechitatu ngomarobert mukunzva ndichitowanikwa pechitatu ndichitochingira kuti zvitwe zvichida kurororwawo but zvichidi zvichiramba ndozonzi ndiri kuroya iwani kuti vasarorwa zvine zvichifamba seizvizvi amino kudzinza kwenyu ikoko wacha muroiwa wakaudziva asi kuti kungoti tiwengo saka apa kongokuvengera kuti ukuita kamari mbichani mari yacho ndatichita maripi konoshandisira ngomarobert ndinopoitawo zvo zvo kungoti ndakavakaimbaka ndakavakaimba yangu wangu 15 rooms kubedbridge but mota zvisofa esmandi mushema mukasepko ndamuka wamuka seiwo ndakazotaura naYvonne ka Yvonne ari kutaurawo kuti imimi matauro amuri kuita hazvienderani naizvozvo zvatikutaura zvatikataura zviya izvo zvamakataura zvakanoromba ndiye ari kutoti musangane nematambudziko amuri kusangana nawo ari kuti hazvisiri izvo acho ndozvitoitika kuitika kwezvinhu kuri kuitika handisi kuramba asi ndiri kuti Yvonne ari kuzviti inini handina kuzviita izvi ndoda kutocheneswawo kuti handina kuzviita nekuti atotaura kuti iwewoka handi paipai wakambotaura kuti une mukomana wako ari kuSouth Africa wada kuti akurorewe pari kunzi pane nyaya yakapo kuti anga ari murume wemunhu kana kuti achitori murume wemunhu anga ari murume wemunhu sei ini ndikaenda ikoko wakati haukugare ndakadzoka zveshuwa ndikaenda pachechi ndakasumudzwa zvinzi akasumudzwa ndisisi wangu zvikanzi ari tumendi ndikona akadzosupapo kumurume nemunhu anonzi Yvonne ndimadzibaba vaitaura izvi ndokona kutokuenda kumadzibaba wacho aiwa tinogona kuenda kana kuenda kwatinoitaka unobva wataura nemadzibaba acho kuti kana chintu chiuya kandoda kuti dare redu ribatwe pamedia isusu vemakamera tiripo handiti nokuti ndiwo akatoprofita nyaya iyi handiti ka vozoti zvakare isisi wako patakataura navo vakati iwewe mazina auri kuti aya ndiye kuratidze mapiki amazina avo zvinotondishungurudza nokuti handitomboita izvozvo mazina angu atotanga memhani akatanga kunasisa wangu ndichingoti akamwe zvizi but ndikazoona zvaakuitika kwandini nditorota nditobviswa mazina apa unenge uchirota uchibviswa nani ndichirota nditowaona
kubvisa mazino. Yvonne achikubvisa mazino. Handitika. Ko then vachitaura futi ndisandafonera mumwe mukoma wako anoti agara ndi une chirwere chepfari. Aiwa kana kumonyo kwatotanga dambudziko roro vanesana zvokuti yoda kuda kuuraya uri mashure mababa ndipo akatanga kunzi dzinga inini ndipo akatanga kumonyiwa papo hazvina kupera 2 days pawakangonezana ipapo ndipo akatanga kumonyiwa hana kana pari paakanetsana naYvonne ndipo pakabvatanga kumonyiwa nokuda kuti papese paanenge achirara unenge wachitoona fesi yawo atomonyo nziwo kutotera baba chete Yvonne ndiye anenge achitaura kuna uyu kuti uchototera baba. Then pamakaenda kunobatsirwa kwasekuru Kanengo. Handiti zviri kunzi uyu mukoma wako akambobuda panze akambonzi ngaabude mbichana bva masara mina sekuru Kanengo namai vako naYvonne hanzvadzi yako. Sekuru Kanengo akati chipa. Vakataura kuti mwana uyu ndiye ari kumonyiwa but ari kupfekedzwa fesi but tikaona kuti vachirongwa atengwa sekuru nokuti tikavasvikira vapo ivo zisu wedu vavo. Tikavasvikira vapo zvafara zvese zvatibvunzwa kunzi ndiani wamuri kunongedza huro iyi tikatanga tapindiswa mumwe mumba vatanga kubvunzwa ndiani wamukunongedza tikati ndisisi wedu. Handiti. Tikatanga tikazopindiswa vakatanga kutaura zvenge tatanga kutaura tabvunzwa izvozvo. Saka muri kuti sekuru Kanengo vakatengwa naYvonne kuti vamuti ari kupfekedzwa fesi. Handiti. Nokuti pakaenda baba mukuru tikavashedza vakati ngaawo titangira kufambira kuno kana achiti ndikumumonya uyu. Handiti ka. No pakanaka. Mandi. Ungade here kuti tidzokere kwasekuru Kanengo ikoko inini ndiripo this time hatipinde mudare rero meswa pagrass muona muroyo wenyu. Kwasekuru Kanengo isusu hatichakwanisa kuenda nokuti munhu akatengwa kare kenyangwe patiri kufamba kumaprofita tipatikabva kwasekuru Kanengo tikaenda kwatikaenda kunobatsirwa. Ikoko kwakaskobatwa chinhu sekuru Kanengo akatengwa. Tikatoenda ikoko zvikanzi uyu ndiyo ari palist mandi pindura mubvunzo. Pamakaenda kumuprofita zvakaskonzi sekuru Kanengo vakatengwa nemukoma wenyu here? Vakataura kudaro. Muprofita achitaura izvozvo? Ndosaka ndiri kuti hongu sekuru Kanengo vakatengwa asi inini ndiripo uri kuda here kuti toenda kwekutanga ikoko kwasekuru Kanengo munoiswa pagrass moona zvamunenge maona tobva ipapo toenda kune vamwe sekuru futi. Nokuti ava vakabva vauzwa ipapo kuzvikanzi ndaona madzokera ikoko ndaona upenyu hwenyu maparara. Saka makadzokera kwasekuru Kanengo upenyu hwenyu unenge waparara? Ndikatoudzwa kudaro. Saka zvinoita here kuti tiende kumuprofita wamakaenda imi achitaura izvozvo isusu vemakamera naYvonne tiripo? Wochimufonera uyu muprofita wacho pazuva ranhasi handiti? Yvonne ndakumufonera inini namai vako voya kuno kuHarare zuva ranhasi wobva watondifonera kuti tataura naye indobva ndauya ndofunga ndokupakana kuti 1 hour wonudza kuti muprofita atichi ndofonera Yvonne tienda kumuprofita yeye. Muprofita ndogona kumufonera but izvozvi mufoni mangu hamuna airtime. Tinokutumira airtime. Vari kukutumira mai manje. Ndiwafonere madzibaba acho. Handitika. Akatadara iroro nokuti site singazvifunge tangoti tisu wedu vanoshanda somagariro ataita but nokufamba nokuona nokuudya mumahostori takarwadziwa. Handiti hai zvinorwadza zvishuwa. Zvinorwadza kuroyiwa nemwana wamai vako. Zvinorwadza nokuti unenge usingazvifungi. Handitika. Alright, mira vakutumire mari airtime ufonere madzibaba tironge ndifonere Yvonne. Pakanaka hanzvadzi. Apa tati timufonere uone kuti isu hatisvibise vanhu Yvonne. Mashoko anobva kuvanin'ina vako nekuti ramangwana muchazoti kana nesuwo takatengwa. Aiwa mutori right. Handiwa zvona. Uyu wandafonera akataura kuti aiwa zvakasunguka titoenda pamadzibaba pacho. Taona kuti vari kuramba uchingoramba kuti aiwa uchi. Pakatengwa kwatapedza ari kune vamwe vanonzi vatashu. Kwasa kuti kuenda kuti ikoko. Apa tatirega titange nekwavanoda ivo nekuti handikona kuti apa makaenda uko indiri kuti ngatichidzokerai ikoko ngatichidzokerai ikoko inini ndiripo vari kuti hanzi tikadzokera ikoko munoita sei? Asi munozvitiwo Yvonne pana tuda chavanodedzera namba dzasekuru Kanengo vachidedzera zvozvoori izvozvo zvokuti vanhu hanzi kai wakatanga kusvika ukazobhadhara chi? Kanengo akasvika tatowapoda ivo vana. Rega tifonere mumwe anodza nekumumwe wacho uyu zvisinei rega tifonere zvisinei tinzwiko kuti ichi apa ndisandati isusu hatina basa rinoitwa rakavanzika
It's just unfortunate kuti pamakaenda kwacho kwaSecurity takanga tisipo uye vaningina vakawanga vasatete vasangana naizvozvo. I hope kuti tikwanisa kumubata asati afu. Yes izvisi. Hello. Yes uri right here. Mushe. Saka iwe unotiwo chine nyaya yekuti Yvonne auye kubva kuBaidi Bridge tiende kwaSecurity ndaza kuti kana kuti atori muroad kana auya ndokufonera imtobatana tienda kwaSecurity kanengo. Ina angutoa chokwadi nini kwaSecurity kanengo ndoza ndikuti nani sikukwele bodi murume wakatini ukalamba tiende kwakonenzokera kubva kwenyu bodi kundipe matambudziko. Aiwa dambudziko rakubva kuna Security kana kuti kuna Yvonne murume wako aripinda papa. Ina mundizivise kana ndichitaura ndizi. Aiwa mina ndinoda kukunzwa hanzvadzi taura ndikunzwa. Inini ndikabva ikoko ndaenda isusu svedu akasvika ikoko handiti wakati nowani mhuri ari kundinongedza uroyi handiti tikasvika mumatare vomumasekuru tikasvika zvinzi pupuraiza mukaita isi tikauswa tikati pupura tikati tinasi svedu ati kubata inini madhedheze ndikumonya usiku handiti ndodambudziko randikafona isviri kana kwamuri nditase ndichitaura but tikubata sisi wangu ndopatikasvikaoti mani sisi wenyu haasiriwo arikukuitire kwakaberekesa ndasvika mamo ndikati ndinobhata mabhazi ranganga ndiri isi sakadambudziko ratapasiwa naro ndorei avadangozozisenyu vanozva vakabata havasiriwo akupfekedzera saka zvinopera sei handikukuzvinzvipisa. Alright, ndabanzisa. Saka zvinoita here kuti iwewe naMandi muronge kana kuti ndiuye naYvonne tienda kumaprofita amunoda imimi asi maprofita amunotanga maudza kuti dare redu toda kuti vanhu veSly Media vange varipo naYvonne. Timunyadzise Yvonne. Ko kwamakaenda kumaprofita aya kwamuchibata Yvonne maibhadhara? Ndosaka good. Ndosaka ndiri kuti kuchechi ikoko vaudze kuti zvanzi naRobert ndoda kuuya naYvonne dare reitwa iye aripo nemakamera timunyadzise. Handitika saka chivafonera kapazuva ranhasi wonzwa kuti mangwana kana kuti kupera kwezuva ranhasi tinokwanisa kuuya ikoko here Yvonne anenge asvika toenda pavari tomunyadzisa munhu because hamungarambi imimika muchitambura. Andazvinzwa ngatibvise Sekuru kanengo apa ndira kuenda kwamunoda imimi changu kungoti Yvonne namai vako neni nehanzvadzi yako tinge tiripo. Saka tifonera muprofita then ondifonera back amai vako naYvonne nehanzvadzi yako toenda ipapo. Chinangwa chekuti sei ndiri kuti ini ndofanira kunge ndiripo ndoda kuti kamera irekode zvinhu izvi kuitira kuti mangwana pasazoita munhu anoramba. Handitika chivafonera then tese toya ikoko tipedze dare iri. Chinangwa chinhu chekuti anenge aine zvaakabatwa zvakaipa yasvika nguva yekuti asiyane nazvo mhuri dzirarama. Ndatenda hangu. Ayo mashoko kubva kumunin'ina wako. Hatizokuti Elizabeth yeSly Media avo kavanin'ina wako pamberi pekamera handiti mazvori muchinzwa hanzvadzi yako iripo amai yako varipo imi mozongotiti wakamutenga mariko iyo tombonditengawo inini mari neirawo handitika aya kuseka zvedu nhamo zerugare but changoti ungonzwa mafungiro evanin'ina vako Yvonne and isusu munhu kana achiuya uri kunzwa matauriro avari kuita munhu auya kuSly Media zvechokwadi ndo dambudziko raari kusangana naro havasi kutanga handi mazvona. Ipapa pari kutaurwa nyaya yamai yekuti hanzi rusero ndapasiya amai vangu vakadarika muriwo muimba yangu yandakavaka kusaiti ndimona vakadarika muriwo wakabva kuchechi ikoko kwakaudzwa mukomana wemanexi day vakati amai vanoroya neni ndopa wakasvika vachimwaya muriwo amai uya dota rusero rwakadanin'inawakwa ndopa akarusero rwacho rakati kubuda kunzi amai vanzi ko amai mukukushirai muri wangu dota zvikanzi asi ndiri muroyi here mukukusha chi muriwo muchidari amai ndopa vakaramwa vatora muriwo vakazvirasa muriwo uyo rusero rwitiko zvakunzi vakatopisa rusero vakazodidi
atichaziva nyaya anditi chazanakira ndechekuti tavati ivo vatsvake kwavanoda kuti tiende kana maprofiti aya ari pachokwadi ndosaka isu tinenge tiripo nemakamera edu kana vakati hatisida zvemakamera hamene kuti tingaite sei tongoenda here tisina dare rero rinobatwa riripo nekuti zvinofanira kutobuda chokwadi apa pakuda chokwadi kana ndichizi ndakaromba zvofanira kutoonekwa wosiyawo urombo hwako vaningina vagare musha inini shuviro yangu ende shuviro yedu seSly Media ndeyekuti matambudziko ari kunetsa vanhu mukati memhuri apere. Ndosaka wakona takaitika palevel yekuti tiburitse n'anga dzichibatsira vanhu pachena. Handiti wazviona. Ini ndinoti nditore zvangu but handikwanise kuudza munhu kuti ndikusangana nezvakaita zvakadai. Handimona. Ndinoti zvangu maproblem angu akatokura but kuti ndinange munhu nditaure ndinongozviitira zvangu ndakati ndakazvinyararira ndachididi regai manje kuti unonyudzwa mari 4,000 years ndakangoenda kuti munhu adairi akatobhuka ndikafona akakata makoho haipindi munhu ari kusouth handizivi pari munhu atete tirakuta dzake kurati mhepo dzakaipa idzi dzinoita kuti mari yako ndingapapatisiti ndinenge azvikonzeresa ndinenge ndakangozviona kuti apa ndokunonzi kunyura kadaita pamwe aningina wako wakaita back to sender kana hanzi ndakatozonzwa ndivanhu vakaematsotsa atori manototsotsa vanhu kudurban koko Cape Town ndozvidzidzisa but asiwo ndakatobhadhara imwe mota hangu handisandakwanisira Judy but manje ndinova nayo handiti aiwa chatakanakira Yvonne ndinokutenda nekuti wauya kuno kuSly Media dambudziko riri mukati memhuri yenyu neveruzhinjiwo vari kurionawo handiti muzviona vanogona kunge vakatanga kukuona vakatotiwo Yvonne muroi handiti wauyawo hakusviba kuchena unochena kuchena unochena izvezvi vazvinzwira vaningina kuti vafonera uripo kwatakati kwamakatangira nyaya iyoyo nekuti sekuru ava ini ndandataura navo sekuru kanengo ndakati sekuru pazvakaitika pavakauya mhuri ini ndangati ndisipo handina kuwadza zvangu kuti muri kunzi makatengwa handiti vachazvozvinzwa kana vaonaochi zvinoita here sekuru kuti makavachaja mari yakadai so asi vauya nekwandiri hapana mari yavachabhadhara vouya imwe sezvo vari kunangana kuti imimi zvavanga vaitira hazvina kugutsikana muvaisa pane chimwe chikamu ndopavati aiwa vakauya vanhu avakava sekutaura kwavaita hapana mari yavachabhadhara ndosvavapinza mugirasi voona nyaya yavo ikoko vozodzoka ka nekwandiri ndomatauriro avangavaita ndosaka ndandiudza vaningina kuti ngatidzokere kwani kwasekuru tinoita se ndopavati hazviite nekuti muprofita manje chanetsa ari kuti mukadzokera ikoko munonofa uyu ndimandadaro uyu ari kuti murume wangu ari kuti ukadzokera ikoko unobva waenda kumba kwenyu aiwa tiri kuti titukane zvedu kuti tigadzirise nyaya itese ipere rega tinzwe kuti ngatimbovapai mukana pa1 hour kuti vafonere tumira airtime ofonera muprofita wake akangoti uyai tobva tamhanya ikoko chishuviro yangu ndeyekuti dai akabvuma kuti tizviite pamakamera kana zvizi zvechokwadi handiti kana atoti ndine chinhu ka totohaikatese totoda kupi kuBhayibheri chinochitora chari kuti chacho ndakaisa mubako kubva nehari kuBhayibheri ndakaseka kunoisa hanzi mubako ripi handito zvakataura here amenukaiwo mapako ako handiti mota cheko cheko ndiri pandiri pano mukomba romo tinotenda rega apa watona mukana wekuadvertisewo kambani yaYvonne iyi kune vanoda kuti mota dzipinde munhu abva kuBhayibheri nenyaya dzemunhamo nematambudziko mukati memhuri aringi ndo kambani yake iyi anenge ari paBhayibheri munamufonerawo auyawo kuti azoitawo azogadzirisa nhamba idzi dzaYvonne mufonerewo akuklirewo mota kuBhayibheri kuno kunyaya yanga nyanyofambira nyaya dzekuromba idzi mukati memhuri nekunangana uroi asika kana mwari wakuti ndoda kuti unoshambadza basa rako paSly Media abva aona mukana hatingamurambire semunhu akasvibiswa handiti mazviona kune vamwe vane vazoshambadza vanobhadharwa mari kushambadza paSly Media asi saYvonne atobhadharwa mari kuya kunoku aiwa tinoti mufonerei mubatane naye ari kuBhayibheri ane mabasa akawanda anoita ari ikoko musatambudzike basa ritese rifambe mavanzwa vaningina vaYvonne vachitaura havasi kumira
panyaya yavo ipapapo. Yvonne akamboti isusu tisi kuita se tiri kumusvibisa zvichida tisaenda kunotora vanin'ina vake. Vanin'ina vake havasi kuziva kuti Yvonne ari muno. Mavanzwa vachitaura, Yvonne azvinzwira achitaura, isusu hatiti nyaya dzekugadzira. Iyi ndiyo nyaya iripo. Yvonne, mashoko ake kupedzisira takatarisa nenyaya iri kunetsa mukati memhuri menyu. Ndoda kuti apa kapa ndada kuti utaure semunhu mukuru, ndoda kuti utaure sasisi, baba hakusisina. Amai nevamwe vese nevamwe vedzinza vakutotarisira iwewe. Chinobuda mukati memuromo wako chinofanira kunge chiri chinhu chinovaka mhuri, nekuti shoko rine simba. Handidi tiri kuona difference yako iwewe nevanin'ina vako. Ini handinoziva kuti panyaya iripo iyi ndiri kunyange kubatikana. Zvinonyanya kundirwadza nyaya yekuti vana vandakavarera ndini vabva nhasi vakundipandukira nekuti ini ndavaromba ndikuvamonyorora. Handizivi kubva pese pandaigara nawo, hakuna mwana wandisina kugara naye. Nhasi ndozovapandukira kuti ndivauraye. Chero amai vacho vanosvibisa mutorwa, amai vakavayamwisa nzamu vakatadza kuvauraya, wozovauraya nhasi wozovaroya nhasi. Munoonawo zvichiita here vanhu vacho. Ndinongoti hangu hama dzika idzi ini hangu pandiri kutora pachokwadi pamwana ava ini handikwanise kuregerera hangu pamberi paMwari, nekuti handichazivi chiri pavari kuti vanopindwa nemweya wedu. Kusvika munhu kukubudisa paTV kuti uri kundimonyorora zvinhu zvekunyepa futi. Dai dziri chokwadi unoziva kuti ndaiti nhema dzega dzega. Dai aritaura chokwadi kuti aiwa ndakambotizira murume womunhu handiti kati uyu mazino ndakakura akadana achingoperekedzana oti ndasi ndiri kumonyewa nini. Zvinhu zvandirwadza vanhu vedu. Ndave 3 days ndingakwanisa kana kubata chikafu. Ndiri kubatikana. Tokutengera unodya isa. Tingaiti izvo. Tisi kukuroya here izvi. Kukuroyana iko. Handiti ka. Tokumbira ticharipa kwai. Charipa nekusvibiswa kwamaita kuti munorisero. Handiti. Haya. Namai vanoziva kuti ndo zvinoita kubereka hanzi. Mwana webenza haana zororo. Handiti ka. Haya, sekuvimbisa kwavaita amai vanoziva sei vanozoripwa nekuti ingozi and pachivanhu hazviite kuti amai vaite sei. Even kana vari muroyi. Even kana vari muroyi vakazocheneswa vanozongoripwa futi still. Vabatwa kunzi amai takazobata amai kuti chokwadi vana vangu, asi kuripa kunozongoita sei kunozongoripwa. Handiti ka. Kana uri nyaya unokwanisa kubetsereka. Usanyepa. Kuti vanhu vanyepa. Vanhu vese kwakunyepera kwese kwatakasekwa neni. Kwasekwa neni wacho vakasvika varipo. But vari kunyepa kuti tekuti kana takavatenga hatiziti takatanga kunoona sekuti kana kotegera. Saka apa Yvonne takazoenda kumaprofita avaya ukabatwa iwewe hauzoti wakavatengawo here. Aiwa ini handitombobati just because ina ndaushonga. Kana profita wechokwadi chaicho. Kana achitonyepa kati ndichitoenda nditori free nditori ready izvozvo. Handiti kana ndiri ready. Handina chandakabata, ndakafana munhu ndakadeura. Munhu anoziva chaiko chakanonyatsoona ini. Ini handinobata mubvezi, handizivi chinonzi kuromba. Ndoshanda nesimba rangu, ndotorarawo mubhodha. Se2 days later ndotorarawo mubhodha. Ndichitouya makuseni 5 o'clock nechando ichochi. Ndichibudisa mota dzandaitobudisa. Ndakutotyawo kuti ndikazovaendesa kumweka ukasanobatwa ndonzi wakanditengawo futi. Aiwa ndimbodaro. Saka ndatotya kutaura kuti uri panapa ka nekuti waibva watonzi kana maenda iko kumatosa notengawo kana nemi. Saka ndati ndotara ndotanga kuti vanhu Yvonne azoziva sei. Vakutanga kuti apa ngeta tengana. Handiti kuseka navo serogara. But chinangwa chedu seSly Media ndechekuti vanhu kana vachinge vaine matambudziko vayambuke, kwete kuti tichinge tagara pasi so vanhu vozoramba vachiita se vachibatsirana matemo. Sekutaura kwaita vanin'ina vaYvonne vativo vari kuda kuti tiende kwavanoda ivo. Chikumbiro chataita ndechekuti kana vachinge vataura nemaprofita avo avanoziva vataure kuti vanhu veSly Media vanofanira kunge varipo kuita kuti nyaya ibatwe, makamera aripo. Yvonne kana achinge abatwa anyare, Yvonne ari pano tichange tinaye. Kana zvaramba ikokoko tinoenda kumwe kwakakodzera. Sekutaura kwaitawo Yvonne kuna mai vake ati aiwa amai tinokumbira regerero pamwe chete nehama dzekwamai vaYvonne. Vana vari kupara ngozi. Amai vaYvonne muvaone mwoyo murefu. Ndimi makatakura 9 months. Ndimi makayamwisa vanava. Mupindwawo nemwoyo wekuregerera. Mubatanidzawo vana venyu mufamba navo pamwe chete kuti dambudziko riri mukati memhuri menyu ripere. Zita ndinonzi Robert Tafumane, Sly Media, building bridges.